Gurukota revakarwa muhondo yerusununguko amai Monica Mavhunga vanoti utungamiriri hwemutungamiri wenyika Emerson Mnangagwa unoziva dambudziko revakarwa muhondo yerusununguko uye vari kushanda nesimba mukusimudzira magariro avo kuburikidza nekuvandudzwa kwemari dzavanotambira pamwedzi pamwe nekusimudzira upfumi hwenyika. Wasambe namashoko ayo abuda muzara nhasi achitaugwa aiwa naMonica Mavhunga ndokapaya pano kuti bho subscribe like kuti na on the bell icon nekuti nhau yemawo veterans yaneza takavanzwa awa muzara nezuro vachikomblena kuti chema chiti aiwa government yava kutikangamwa yangosimbarara aiwa nevanhu vari kuinfiltrata muZANU-PF ndo vakungopiwa aiwa makwati emari isusu tichisiwa tisina chino asi tisu takarwira nyika. Saka tonzwa kuti Monica Mavhunga anouya achimanyaradza achiti matambudziko akatarisana nevakarwa hondo vedu nevanorarama nawo ane zvakawanda zvakasiyana dzinotangira pakuwana utano hwakanaka uye dzidzo kusvika kumikana yekusimudzirwa kweupfumi. Zvine basa kwatiri kuti tigadzire mazano matsva nematanho ekugadzirisa matambudziko aya zvizere uye nemazvo. Sezvakuchaita musangano uyu zvakakosha kuti urambe uchifunga nezvematambudziko akasiyana akatarisana nevarwi vedu nevanovimba nemagamba kunyanya pavanenge vachichembera anodaro. Sando mashuka anouya achivanyaradza chiti aiwa gurukota ravo aiwa riri kushanda nesimba richitarisa aiwa matambudziko ari kusangana nemaveterans vanhu vakarwa hondo kunyanya pavari kukura kuti vaone kuti aiwa vanhu ava vakwanisa kurarama zvakanaka. Sachimbotudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro penhau idzi aiwa pinda ngome section medu subscribe kulike tinoti on the bell icon.